Saka pakashaika amai vangu, pfungwa dzangu dzanga dzichiri dzidiki. Inini ndaisabvumidzwa kuenda kunovaona since ndanga ndiri mudiki, asi baba vangu vaenda. Baba vaibva vauya vonditaurira kuti ndiri kushunguridzika nemashoko ari kutaurwa naamai, nekuti amai vari kuchema vachiti ndasuwa mwana wangu. Musi wakazoshaika amai vangu, ndanga ndaenda kuchikoro. Pane motikari yakapfuura pamberi pangu. Saka inini tanga tingone system sevana, tanga tine system yekuti tikaona motikari ndatanga kudzokera kumashure ndikabva ndamira. Ndokubva ndaona vanhu vaive vakaburuka mumotikari imomo. Vanhu vaive vakabatirana sisi vangu, kwanga kune futi vamwe varume 2 vangu vakagara kufront seat vakangosvika ndikusikobata baba vangu. Mumwe akavabata uko, mumwe akavabata uko. Vakabva vandibata ndobva vanditi ndakabva ndatanga kufamba vandichienda kumakuva. Ndakanhonga mari, asi mari yandakanhonga handichairimembe zvangu, but ndakanhonga mari yakawanda. Ndanhonga mari patanga tichienda kumakuva, nekuti tiri pakati pekufamba since vanhu vanga vakawanda, vanhu vaifamba vachitsikirirana. Ndakabva ndanhonga mari panguva yacho iyoyo. Ndakangoisimudza mari iyoyo, ndakabva ndatanga kutsvaga baba. Wangu uchiti wanhonga mari, ndikati ndipe mari yangu, ndanhonga mari. Hanza mwanangu, ndo mari yawatusirwo namai vako iyoyi. Ati pakupfeka sometimes ndaigona kutoenda kuchikoro ndisina kupfeka chimwe chipfeko chemukati. Ndakanganwa semwana ndongomhanya ndoenda. Ndadzokera futi kuHarare ndakatanga kugara namainini. Mainini ava vakanditambira 2 days. Kuirana kwedu yanga iri 2 days chete. Mainini vakachizotanga kundiitira hutsinye zvekuti ndaigara ndichichema. Kudya ndaidya kana kuma 1 kubva makuseni. Baba vangu vaiswera vasipo, vaiswera vari kubasa. Saka maneighbors akazoudza baba vangu, akati mwana uyu mabatirwo ari kuitwa namainini vake haasi right. Baba vakangondiona kuti ndakuita musikanzwa, vakabva vaita like kunge vakutoteka advantage yekuti wakutoita musikanzwa, saka kuchikora handikuendesi. But kanonoka kuenda kunguva, but munhu akatozoita kuti ndiende kunguva. Mukomana wandanga ndakudanana naye, nekuti tanga vanhu vanga vakusangana. Asi saka ini ndanga ndakutoteerera mukomana kudarika hama dzangu. Mukomana akaramba achinditi usatombotauri zvako, because ini ndida kuenda kuSouth Africa. Abva ndashinga kuramba kuti nhumbo handina. Kusvikira nyaya iyi yazosvika kune vabereki vemukomana, tanga chakutanga kukura mabreast angu. Nyaya iyi kana mukanoimhangara kumapurisa aibatsire, nekuti vana vanokurira kumusha vane kamwe kakupusa soka vanenge vainako than vana vanenge vakakurira mutauni. Mwana wenyu akapara mhosva kumwana wedu. Inini magariro angu andaita namainini anga ari magariro asina kumira zvakanaka. Ndaingoti ndikaita kanyaya kadiki ndairohwa. Baba vangu vakangondirohwa mbama 1 ndaigara ndichirohwa. So ndakabva ndaona kuti the best way rega ndiende kumba. Kune vamwe vanhu vanorohwa asi vanenge vachishingirira dzimba. Kune vamwe vanhu vasina kugara zvakanaka asi vanenge vachishingirira. Handichazivawo zvangu kuti problem yangu here kana kuti pane zviri kutoitikawo pandiri muupenyu hwangu. Zvinhu zvinondinetsa mupfungwa dzangu kuti sei anga ari muprofiti wekumasowe. Ngatisarerei vana tichivaita mazai. Sanmonani makadini Dumelangi. Tirimo zvakare muSouth Africa muzuva ranhasi. Tine vamwe vanzvadzi vedu vatadzoka navo zvakare kuti vazenge vachitinareterawo nyaya yavo yekukura kwavakaita pavari nezvakaitika nezviri kuitikawo muzuva ranhasi. So ndichange ndichivabvunza mubvunzo vachitipindurawo. Pamwe vachange vachingorondedzerawo nhoroondo yeupenyu hwavo kuti vazosvikewo pavari muzuva ranhasi. Please kune vanga vasati vasubscribe tinokumbirawo kuti muitewo sekudaro. And tinokumbirisa kuti mungoteererewo video kubvira pariri kutanga kusvika parichanoperera. Munge muchinzwisisawo nhoroondo nezviri kuitikawo mulife yevamwe vanhuwo vari kuraramawo mune dzimwe nyika dzakasiyana-siyana. Makadii henyu vanzvadzi? Tiripo makasimba here mukoma wangu. Munogona henyu ku
tanga kurondedzera. Alright mukoma wangu, regai nditange ndichiti zvoni handina kusununguka kutaura kumusha kwandinobva, but inini ndine makore 29 and ndauya pano kuti nditaurewo history yangu yekukura kwangu kwandakaita. Inini ndakakurira kumusha, ndichigara namai vangu. Baba vangu vaigara kuHarare, vaishanda kuHarare. Amai vangu vaita zvekuenda kuHarare, vaita zvokungoenda vachidzoka, vachienda vachidzoka, but baba vangu ngo ari best kuHarare. So inini ndanga ndiri last born mumba medu tiri 7, inini ndini wechi7. Saka ndakakura ndiri munhu uya anga akajaidzwa ndangangokura ndichingoitwa mwana. Saka kunyatsokura kwangu kuzoti ndinyatsonzi ndakura, ndaisakura because of ndanga ndiri munhu uya anga akajaidzwa stereki. So amai vangu vakazorwara ndiri grade 3. Amai vangu vakazorwara, mai vangu vakabva vazoshaika. Saka pakashaika amai vangu, pfungwa dzangu dzanga dzichiri dzidiki. Handina kunyatsozvinotisa kana kunyatsozvinzwisisa kuti nditi zvishuwa amai vashaya. Ndaitonotamba vanhu vari pakati pekuchema. Ini ndaingoti amai vachadzoka, semunhu aisakura mupfungwa dzake nekuda kwokuti ndaingoitwa mwana mudiki. Ndikubatei zvishoma, pakashaika amai manga mune makore mangani? Pakashaika amai ndanga ndine 7 years. Panguva yachona manga muchienda kuchikoro here kana kuti manga muchitogara pamwe? Panguva yachona iyo ndaienda kuchikoro, ndaitoenda kuchikoro. Ndakadzidza kumusha grade 1 ne2. Saka baba vangu vakabva vazoti adzimai madi mauya magarira kuno kuHarare vachidara amai vangu ndopa vakabva vazotanga kuenda kunogara kuHarare vasisagare kumusha, asi kumusha vaingoita zvekuenda since vamwe vana vaigara kumusha. Saka ndakazotanga kudzidza kuHarare kuchitungwisa, ndichidzidza panonzi paZengeza Main. Saka amai vangu pavakangoenda kuHarare havana kumbotora time, vakabva vatanga kungorwara nemakumbo. Havana mborwara nguva yakareba, vakangoti makumbo nekuenda kuclinic nekushaya. Vakashaikira vari kuhospital? Vakashaikira vari kuhospital. Alright. Saka inini ndaisabvumidzwa kuenda kunovaona since ndanga ndiri mudiki, asi baba vangu vaenda. Zvinova zvinhu zvaivarwadza kuti since amai vainetseka vari kuchipatara ikoko vachiti manje mwana wangu. Baba vaibva vauya vonditaurira kuti ndiri kushunguridzika nemashoko ari kutaurwa naamai, nekuti amai vari kuchema vachiti ndasuwa mwana wangu, asi kuti ndiende newe hazviite nekuti hausati wakukwanisa kupinda muchipatara. Saka inini semwana mudiki ndaingoti alright baba, zvotopera zvakadaro, ndoenda kunotamba. Musi wakazoshaika amai vangu, ndanga ndaenda kuchikoro. Ndairara muklasi zvokutokotsira chaizvo zvandaisaita mazuva ose. Ndaikotsira, kana pakuenda kumba ndairara murodhi, kutotsauka, kutonzwa kutopiswa nezuva ndisiri kurwara kana kuita sei, but muviri wangu wese wainge wakarukutika. Ndakabva ndatsauka ndikarara parodhi panga paine kamumvuri, ndikatozomutswa nevanhu vaifamba murodhi vakati, ko wararei, warwara here, tikuperekedze kumba kwenyu. Ndikati aiwa ndiri right, inyaya chete yekuti zuva riri kupisa, ndamboti ndimbozorora. Zvinova zviri zvinhu zvandaisaita mazuva ose. Saka ndakabva ndazotanga hangu kuenderera mberi ndichienda kumba. Ndakuda kunosvika kumba,
pane motikari yakapfuura pamberi pangu. Saka inini tanga tingone system sevana, tanga tine system yekuti tikaona motikari taidzimhanyisa like toita zvezvekureya mota zvekuti unoijambira kana ichifamba mbijana. Saka inini ndakaona mota iyo ndobva ndati pamba apo but gandimhanyise mota iyi kuti ndikasike kusvika kumba. Ndakamhanya ndichimhanyisa motikari iyoyo. Motikari iyoyo yakabva yasvika ichiskomira pamba pedu. Baba vangu vanga vatori panze vaigadzira chingoro chavo. Motikari yakasvika ikaskomira pamba. Inini ndakabva ndatanga kudzokera kumashure. Ndikati I think varidzi vemotikari iyi vada kutoburuka kuti vauye vandirowe. Ndakabva ndatanga kudzokera kumashure ndikabva ndamira. Ndokubva ndaona vanhu vaive vakaburuka mumotikari imomo vakasvika pamba pedu. Sitire number 2 manga mune vamwe sisi vangu anova anga ari mwana wababa vangu. Akaburuka akaita zvekubatiranwa because aichema. Saka ini ndakabva ndati ko sisi vari kucheme chiri gaindisebere padhuze. Because ndanga ndakutya kuti pamwe vanhu vari kuziya pamba pedu vada kuudza baba vangu. Ndosaka ndanga ndasara kumashure. Ndakabva ndazotanga kufamba ndaona sisi vangu vachiburuka mumotikari vachichema vakabatirana. Vanhu vaya vakabatirana sisi vangu kwanga kune futi vamwe varume 2 vangu vakagara kufront seat vakangosvika ndikusikobata baba vangu. Mumwe akavabata uko mumwe akavabata uko. Baba vangu vakatanga kushamisika vakati kochi bozi vanhu ava vaisavaziva but sisi vangu ndo vaiziva vanhu ava. Ini ndakabva ndatanga kuchema ndikati ko baba vangu vaita sei vari kubatwa mubatirwa wakadai uyu. Vakabva vanzi baba handei mumba. Baba vangu vakabva vapinda nevanhu vaive mumba. Vanhu vaive vakataurana. Baba vangu vakati tine urombo adzimai venyu vashaika. Baba vangu vakabva vatanga kuchema. Inini baba vakabva vandibata ndobva vanditi mai vako vashaika. Handina kuchema kwenguva yakareba nekuti handina kunyatsozvinzwisisa kuti zvaisatambirika. Ndakabva ndangochema kwenguva diki ndakabva ndatobuda ndobva ndaenda kunotamba. Then vanhu vakachizotanga kuuya kuzobata maoko. Inini vanhu vaitonditarisa vachingoti vasikana vachinzwa tsitsi. Asi ini ndaitotamba ndaisatopisa tsitsi panguva yacho iyoyo. So vakabva vazonochemerwa hawo kumusha kwedu. Takabva taenda kumusha vakanochemwa vakaradzikwa. But pavanga vakuenda kunoradzikwa havana kuradzikirwa kure zvavo nepamba padhuze nepamba. Ndakabva ndatanga kufamba vanhu tichienda kumakuva. Ndakanhonga mari asi mari yandakanhonga handichairimembe zvangu but ndakanhonga mari yakawanda. Ndokubva ndafara ndikaenda kuna baba ndikati baba ndanhonga mari patanga tichienda kumakuva. Zvikanzi waita like mwana. Mira ndikubatei zvishoma. Pamaienda kumakuva apa maifamba muri mega manga mune vamwe maifamba navo here kana kuti zvaifamba sei? Pamakazosvika pakuti imimi makanhonga mari vamwe pane vamwe vakakuona here kuti ndo zvaitika kwamuri kana kuti ndimi mega mainge muchingozvizira kuti mari ndimi mainhonga? Ende pamakainhonga pari pachena zvakaita sei? You can proceed. Okay. Vanhu vanga vakangowanda vachienda kumakuva. Saka ini ndakabva ndangotarisa pasi handina kutozombotarisa kuona kuti vanhu vanditarise here pana andiona here. Asi hapana munhu akauya akandibvunza kuti wanhonga mari wazodini. Hapana. Chakangoitika ndechekuti tiri pakati pekufamba since vanhu vanga vakawanda. Vanhu vaifamba vachitsikirirana. Vanhu vachiita sei. Ndakabva ndanhonga mari panguva yacho iyoyo. Ndakangoisimudza mari iyoyo. Ndakabva ndatanga kutsvaga baba ndichida kuti ndivaudze kuti baba ndanhonga mari. Vamwe vanasisi vangu ndaisatombovakaunta kuti ndivatsvage kuti vari papi. Asi chandakangotanga ngofunga ndakatanga kufunga kuti kandinoudza baba wangu kuti ndanhonga mari. Ndakabva ndaenda panguva iyoyo baba vachitochema vakabatirana. Ndakabva ndatovaudza ndobva wanditi mbo wangu nditi alright unozondipe kunondikubatire.
baba vakabva vatora mai yandobva vaibata vakachizondidaidza vakati aunge uchiti wanhonga mari. Ndikati ehe ndipe mari yangu ndanhonga mari. Hanza mwanangu ndo mari yavatusirwo namai vako iyoyi. Saka ndakapa nguva iyo ndakatoseka ndati alright baba hanzi chimwe handikuchengetera ndozokutengera maswiti. So amai vakabva vazofushirwa zvavo tikasara. Saka baba vangu vakazoti zvoni inini mwana wangu handikwanise kuti ndimupe vanhu ofuchi vanhu vanga vaparara panga pasara vanhu veukama. Vanhu vakatanga kudiscussa kuti saka mwana toita sei, mwana tomutora here. Vanin'ina vaamai vangu nevakoma vaamai vangu ndo vanga vakutaura kuti toita sei panyaya yemwana. Baba vangu vakabva varamba nini. Mwana aitaurwa anga ari mimi ko vamwe mafirstborn vamwe vaikuteerai vanga vari vahombe kwamuri panguva yachona iyoyo vanga vari kupi? Panguva yacho iyoyo vanga varipo. Firstborn anga asati ane mukadzi aigara pamusha. Vana secondborn vaigara kuHarare anga asati ane mukadzi vaingojingirisawo. Thirdborn ndizvozvo futi mukomana aingojikirisa. Then sisi vangu inini vanga vaigara kuMhondoro. Saka vakatoya nekuda kwenhamo vaiti wonga kwandoko wanga karorwa ikoko kuMhondoro. Koti vamwe vacho sisi vangu vanga vakarorwa kwaMutare vaigara kwaMutare. Koti vamwe vacho vanonditeera vaishanda vaigara kubasa panguva yacho iyoyo. Saka zvaisaita kuti vabva vakasika kunitora since ndanga ndichienda kuchikoro. Saka baba vangu vakabva vangoti regai nditore mwana wangu ndigare naye since anga ari kuenda kuchikoro. Mwana wangu vakaramba kuti ndiende ndinochengetwa nevanin'ina vaamai vangu but vanga vasinawo problem but vakangoti regai ndigare nemwana since ari kuenda kuchikoro. Saka ndakabva ndatanga kugara nababa vangu ndichienda kuchikoro. Patime yacho iyo ndo pandakazonyatsoona kuti zvishuwa amai vangu akuchisina nekuti ndanga ndaku baba ndo vanga vakundiitira zvese vakundigadzirira malunch box but pakugeza ndaigeza ndega zvangu. But pakupfeka sometimes ndaigona kutoenda kuchikoro ndisina kupfeka chimwe chipfeko chemukati ndakanganwa semwana ndongomhanya ndoenda. So zvinhu zvekuti zvakazotanga kundiremera kuti zvakaoma kugara nababa. Baba vangu vanga vasina havo dambudziko rekuti vanga ndiite zvimwe zvinhu vaitondibatawo zvakanaka. Saka ndakazofunga ndikati vamwe sisi vangu vakazondifurira vakanditi wadi yako wadzidza kumusha pane kuti ugare nababa. Ndakabva ndabvuma semudiki ndikati regai ndinogara zvangu namukoma kumusha ndichipota ndichimboenda ndichinoona vana mama kumusha kwavo vanin'ina vaamai vangu panenge pari padhuze ndinomboita ndichienda. Saka ndakabva ndazoenda kumusha ndikatanga kudzidza kumusha ndaa grade 5 ndakati grade 5 grade 6 grade 7 ndichigara nehanzvadzi yangu. Asi panguva yandakagara nehanzvadzi yangu zvakatoita worse than kuHarare kwandanga ndiri nababa. Magariro andaita nehanzvadzi yangu zvanga zvatova worse kutoti zvanga like anga asandibatawo semwana semunhu anga akangorerwa zvimwe zviya. Anga asandibatawo semwana. Ndaibva ndatoona kunge ndiri kuitirwa utsinye ndikanzisuka mapureti ndikanzi enda unowacha enda kugadheni enda unosakura. Ndaibva moyo wangu waibva warwadza kubatikana kushungurudzika. So zvadaro ndakaramba ndichienderera mberi nechikoro kusvika grade 7. Ndasvika grade 7 baba vakati zvoni ngauye adzidze kuno kuHarare form 1. But baba pavakataura mashoko iyayo vakati since ndaane mukadzi because vakazenge varoora vakati since inini ndaane mukadzi mwana ngaachuye ndigare naye ochienda kuchikoro form 1 yake ari kuno.
ndakabva ndadzokera futi kuHarare. Ndadzokera futi kuHarare ndakatanga kugara namainini. Mainini ava vakanditambira 2 days. Kuirana kwedu yanga iri 2 days chete. Mainini vakachizotanga kundiitira utsinye zvekuti ndaigara ndichichema. Kudya ndaidya kana kuma1 kubva makuseni. Baba vangu vaiswera vasipo, vaiswera vari kubasa. Semwana ndaiti ndikanotamba ndodzoka mumba ndichida kuona kuti vapedza iri kubika. Ndaitoona zvishuwa 1 dzakutokwana. Vamwe vana vese taionekana kuti takwenda kunodya, vamwe vachiti vakwenda kunodya, indoti ndakwenda kunodya. Ndosvika mumba hamuna kana chiri kutombobikwa. Ndaibva ndagara ndobva ndavaudza kuti ndine nzara. Vaibva vangondipindura kuti handisati ndabika, kana ndabika ndichakudaidza. Ndakagara ndangova munhu aichema. Saka maneighbors akazoudza baba vangu. Akati mwana uyu mabatirwo ari kuitwa namainini vake haasi right. Because ndakazenge ndakutaura ikina ndakungotaura kuti vanhu vaibvunza kuti ko nhasi indawa festi yako kuratidza kuti wakasuwa ndikati handisati ndadya. Vanhu vaibva vati kusvika this time ndobva ndati